trust you have had a good day. Mavane zuva rakanaka kwamutare. Maswera zvakanaka here? Kokwarusape muri sei? Pa headlands apo kumakoni east maswera zvakanaka. Ko vari kunze kwenyika. Wow, I know you're all here and you have had a good day. Please welcome, boys and girls, to this time again of our virtual camp meeting. We are continuing with our presentations just for you kids. And as usual, I am Mrs. K. With me in the studio again is Uncle Ta. I'm also there. I hope Moruku Fara. How are you today? Moruku Fara ere. Can I see those ones? My thumbs out. How are you today? fine. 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 Yes, boys and girls, I know you're fine, just like us here. Sure. And you are happy. Oh, if you're happy and you know, smile, smile. Smile. Yes. If you're happy and you know, smile, smile, smile. If you're happy and you know, and you really want to show. If you're happy and you know, smile, smile, smile. Okay, boys and girls, it's time for us to pray before we start our program. Yes, Tangwaye kuti tinamate. Remember, pray, pray, pray always. Maoko edu panzvimbo. When you want to pray, tinoisa maoko, tovhara maziso, tokotamisa uso ngatinamate. Baba wedu ari kudenga tokutendai maswera nesu, masangana nesu zvekare panguva ino yekudzidza. Chitibatsirai mugotitungamirira namuponesi Jesu. Amen. Amen. Yes, in the morning tadzidza, boys and girls, about a perfect circle, a perfect life. And what did we say? What did we say? Molin, what did we say? Oh, Tariro, Tino, tell someone what we said. We said a perfect life, a perfect circle. You can only achieve that when you are attached to Jesus. Yes, that was our lesson in the morning. And now, toda kudzidza futi zvimwe zvinhu zvinogona kutikanganisa kuti this perfect circle risaite zvakanaka. This perfect life isaachivhike mukati meupenyu titadze kuirarama. Ndo zvatoda kutarisa. And we are going to look at what? Small things. So we are going to look at small things. Yes, Uncle Ta, please tell us what about those small things. Those small things is really very, very small. Let me tell you today, small things are dangerous. Truly dangerous. Mukatarisa zvinhu zvese zvinouraya, poison inonwiwa humbonwe drangwe poison. No. But unongonwa poison kadiki and someone will be dead. Wow. And you know what, boys and girls? Small things. There's something also that I know, perane small hole. What is it, boys and girls? I know you love it so much. And munobva machifarira machitora muchichinwa so hambovhura ziburi zombe munongovhura kaburi kadiki. What is it called? A freeze. There you are. Yes. You know, a freeze tikanaika kuri kaburi kadiki kakarumwa nepakona. Sure. Muchikwewa so Bijana. As repair freeze it, uncle. Small booty. Even since the biggest lion, he died because of a small bullet. Wow, a small bullet, yes, killing that big lion. Oh, you know what, boys and girls? Ndakambonzwa futi mwedzumo inonzanzi kamoto kamberevere kakapisa matanda beri uko. Kani kati kamoto kadiki maybe munango kanda angobatidza moto so vakanda kastike matches vakabatidza uswa vakabatidza tutsotso vakabatidza kusvika kanozonoti pasi danda. Hey,
What else? A small tongue can say zvinhu zvinotyisa, zvimwe zvacho zvekuti ukazvitaura ukazozvifunga munototsamwidzana. But the smallest thing is the tongue. Zvimwe zviri semusoro chi? Small tongues, small things are dangerous. Wow! Hey, vamwe vataura chikanzi sagare sugar rakapedzwa neteaspoon. Yes. My way, teaspoon, imagine of all the things dai rakapedzwa necup kana kuti nepoto. Yes. But teaspoon, a small spoon. All these dynamites, they come in small packages. Small things are dangerous. Small things are dangerous. I know small things are dangerous. A mosquito, is it big, boys and girls? No, it's not. It's very, very small. But you know what? A mosquito has killed a lot of people. Small. You know, some of you don't even mind closing the windows. And even right now, we are talking about coronavirus, a very, very small virus. Yes. You can't even see it with your naked eye, but it's killing people. Even when we talk about nature, the trees, the biggest tree, it comes from the small seed. Seed yondo inozoita chimuti chihombe. Small things are dangerous. I remember Uncle Mta. You know, at one time, ndakaenda sokwa ndandakokwa. Ndobva tasvika tagara, there was a lot of food. Ndobva ndanzi, Mrs. K, can you eat? Oh, ndokweduka kwatinofarira. Sure. Ndobva ndagara. I started eating. And the food was yummy. Boys and girls, chikafu chainaka. But you know what? In that nice food, there was a small stone. Oh, ndakangoti ka. Sino rangu nanasi, boys and girls, vakomana nevasikana ndinongochema naro. It wasn't the whole food in my plate. It was just the small stone. Kadombo kadiki kanga kari mu plate disturbed my meal, disturbed my day, and up to now, I'm still disturbed. Small things are Dangerous. It reminds me of a story. Pakange paine umwe mukomana ainzi Tubudo. Muchiri kumurangarira ka Tubudo ane brother yake inonzi Chimwemwe Chamangwana. One day vaiti vachigara musango, vachigara vachita zvose vainotema huni kusango. Every day vaenda unotema huni vodzoka wobika sadza. Saka huni dzepadhuze dzakatanga kupera. Vakatanga kuenda kuhuni dzaive kure. Vachienda kure saka vava kupinda mugame park. Makange makazara mhuka, anashumba, mahainanzi, mune tumbada turimo. This jungle was dangerous. Saka one day, Tubudo anoenda kunotema huni, kutema huni. Akutotakura huni dzake kuti abude. Ndobva aona kashumba. Zishumba richiuya kwaari. It was roaring. And yakange yakatsamwa ichida kumuruma. What happened? Tubudo ndokutanga kumhanya. The gap was getting shorter and shorter. Rakuda kunovharika. Tubudo uwedzera speed. Shumba yomhanya. Zvisinei pakaita kamuti kakange kari padhuze. Tubudo ndobva akwira mumuti. Ndobva asvika imomo ndobva agara mumuti. Shumba ndobva asara ndobva arara pazasi pemuti. The whole night shumba yange yakarara pazasi pemuti. Tubudo ari pamusoro. Mangwana acho 6 o'clock. Tubudo ari kumusoro pemuti. 7, 8, 9 aripo. Shumba ikatoti ndinofane nzara panapa. Takangomirira ndobva yatirega indiyendi. Ndobva yafamba unotsvaga chikafu ichita zvese. Saka ari pamusoro pemuti aiona kuti iyo yaenda. Tubudo ndobva adzika mumuti. Ndobva tora huni dzake ndobva mhanya speed ndosvika kumba pabika sadza ndobva apedza bika sadza patirege ndimhanye ndidzokere kumuti ndingodzokera shumba isati yauya ndikangomirirwa ndikangononoka chete shumba inodzoka ndigodyiwa ndobva adzokera kumuti ndobva amhanya kumuti ndobva aenda pamusoro pemuti papa ndobva arara futi shumba ndobva aona
tubudo aripo, ndobva yadzoka, ndobva yarara pazasi pemuti. Day 1. Day 2, same thing, yakanga yakudzwa nzara, ndobva yaenda, tubudo, ndobva adzika, ndobva anobika sadza, obva adzoka, obva ndoda kutangira futi shumba, obva kwira pamusoro pemuti. Pamusoro pemuti paya. This other day, the 3rd day, anotosvika kumba akubika sadza. Kunouya wange mai zvikazi ndakuona 3 times. Every time unongosvika pano bvubva waenda, uri kumboenda kopi. Zvikanzi pane shumba iriko. Ndikangononoka chete mbichana inobva yandidya. Ndobva ndasara ndisina kuisanga, ndofanira kubata time because ndikasabata time tinodyiwa. Zvikanzi nambuya vave, no Tubudo, usadzokera futi kumoti. It's a small thing. Usangodzokera kana uri kunoku. You are very, very safe. Small things. Kungodzokera kune zvinhu zvakaipa zvaunoita, kudzokera kuti aine zvandadzidziswa pakemeeting hazvina basa, wonodzokera wonoita that small things. Kakuchachura kaikaiko kuti ndoda ngotora nyama, ndoziva kuti hamutore dzese futi munongoruma kadiki mobva madzosera pisi yacho. Kokuchachura ikakago, a very, very small thing. Ndoziva vamwe vanongoti angatikwadze kugadzira bhoro rake oisa chidhina mukati, obva kuti kika ndauti kikire. That small thing yekukwadza munhu ndoyati kuti that small thing is dangerous. When Jesus is going to come, you won't go to heaven. Hauzoende kudenga because of a very small thing. Yes. It reminds me of my locust. Do you know my locust? Yes, I know, but before we talk of locusts, Yes. this verse, these children should know. Sure. Luke chapter 16, verse 10. Yes. Luke 16, verse 10. It says, "He who is faithful in little things Yes. is faithful in much." So, boys and girls, you ought to be faithful in little things. You know what, boys and girls? Malocust wiza. Munodziziva kawiza malocust. Those awanike nguwa dzese, anytime yaanowanika, but they can destroy vast lands, though they are small. And you know what? Haugoni kumhanya uchinorova hwiza imwe neimwe. Kuti ugone chete kudestroya hwiza, unotofanira kuspraya. Yes. Dzobva dzafa dzakawanda. So isusu, God, Jesus' blood rakaerera pamuchinjiko, ndobva ratikavha tuse kuti tichengeteke. So remember, boys and girls, you need to be faithful in small things. Kuti Mwari vagokutrust bigger things. Yes, boys and girls. So that's our word for today. Remember, small things are dangerous. Yes. So boys and girls, vanganori kuti Mwari ndibatsirei to be faithful in small things. Kuitira kuti mugondipa zvimwe zvakawanda. Simudzai maoko tinamate. Ngatinamate. Baba wedu ari kudenga tokutendai. Maita ndokutidzidzisa tibatsirei to be faithful in small things so that you can give us much. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Thank you so much. Small things are dangerous. Goodbye, boys and girls. Toda kukuchingamidzai sangano dzvene raMwari muzita raJesu. Mukati menguva ino ndinovimba nekutenda kuti tese tagara tamirira kunzwa Mwari vachitaura nesu. Mufaro wangu kukuzivisai zvakare kuti mangwanani ano Mwari vatitumirazve munhu wavo akazodzwa kuti atipe chingwa cheupenyu chinoenderana nenguva ino. Saka mufaro wangu kukuzivisai kuti iko zvino takuwana shoko redu kubva kuna Pastor Peter Mlambo, one of our pastors who is serving in this territory, who is familiar kumaziso akawanda. So dai Mwari vakatiropafadza patakugara iko zvino pese patiri timire, pause, take a position and relax and wait to hear God speak to us. Shall we close our eyes as we pray? Baba vedu vari kumusoro kudenga, tinokutendai nokuti matipa zvemwe mukana wekuti mutaure nesu. Hapana nguva yamakaunganidza vanhu mukashaya shoko navo. Munamato wedu kuti pamunotaura tikunzwei kaviri, torarama sezvamunoda. Musatendera kuti munhu ataure, asi kuti imi mutaure muchishandisa munhu. Muzita raJesu tinonamata. Amen. Ndinokukwazisai vana vaMwari muzita raJesu. Tinoda kutenda Mwari munguva yemusangano wamatumba camp meeting 2020. Tinoda kutenda Mwari nekutenderwa
kuchengetwa kusvikazve munguva yakadai yekuverengwa kweshoko tiri munguva yomusangano wedu. Tine musoro wedu kana kuti dingindira renyaya yedu yekempi, tariro inokunda. Kune tariro dzakawanda dzakaitwa navapenyu pasi pezuva, but dzimwe tariro dzakawira vanhu dzakavasiya vochema. Kunyange tariro iyi vakanga vainayo nomufaro wose, vakazvinyima zvekudya vachitarisira zvavaitarisira, but dzimwe tariro hadzina kubuda sekufunga kwedu. Saka panguva inoi tiri kuda kuverenga kubva mukati meshoko raMwari. Tiine nyaya yandasarudza pamusoro wenyaya wakanziwo kusvika Abel apindurwa. Kusvikira Abel apindurwa. Tiri kuda kubata murume uyu anonzi Abel. Techiverenga kubva kubook Genesis chapter 4 verse ya 3, verse ya 4, techienda kuverse ya 8 techidaro. Mwari wokudenga akomborere apo tiri kupinda mukuverengwa kweshoko raMwari. Kune mibvunzo yakawanda yakakomberedza vana vaMwari. Vamwe vane mibvunzo yezvakanaka. Mumhuri medu tanga tiri 5, but inini ndega Mwari akandiisa parutivi zvikabuda sekuronga kwandanga ndakaita. But ndikatarira kumwe, mumwe anotarira woona kuti hazvina kubuda zvakadaro. Saka mubvunzo uripo ndewekuti Mwari makanga manyanyo kuonei pandiri. Pane vamwe mbuyavo vari muvillage ndo vanounzirwa majarini kunyangwe kutengwa neyusa, but ivo vanoawana pavanodira, vachiona mhuri yavo ichiuya iri kudhiraivha zvese zvichifamba zvakanaka. Vatori nemubvunzo. Ndiri kutarira mbuya anhingi pasaidi, ndotarira vana mbuya amata pasaidi, ndotarira mbuya atsveru pasaidi. Ndiri kuona havana kuwana mukana wakadai, but namba yevana vedu patakasununguka vanava tanga takafanana. Mwari makanyanyo kuonei kwandiri. Kozoita mumwe ane umwewo mubvunzo wakasiyana neava, mubvunzo wekuoma kwazvo. Saka nhasi tiri kuda kuverenga nyaya yedu techitarira mumwe akawirwa nesituation iye aine ukama hwakanaka naMwari. Munoziva iriwo Mwari kuti dzimwe nguva zvinotiwira paupenyu, vanhu vanorasa tariro youpenyu, vava kufunga kuti Mwari anosarudza vanhu, ane vaanoitira izvi, ava haangavaitiri izvi. Teerera hama yangu mudikani, kwese kwauri tibate nyaya iyi. Hatinzwei kubva kuna Genesis chapter 4 verse ya 3, verse ya 4. Ngatinzwei pfungwa iyi. Zvino nguva yakati yapfuura, Kaini akauya nezvibereko zvevhu chive chipiriso kuna Jehovha. NaAbheriwo akauya namakwayana embongora namafuta awo. Jehovha ndokugamuchira Abel nechipiriso chake. Verse ya 5. Asi Kaini nechipiriso chake haana kuchigamuchira. Ipapo Kaini akatsamwa kwazvo, chiso chake chikaunyana. Ndichabva ndaverenga verse ya 8. Verse ya 8 iri kuti, zvino Kaini wakataurirana nomunun'una wake Abheri. Vakati vari kusango, Kaini ndokumukira Abheri munun'una wake akamuuraya. Mwari akomborere kuverengwa kweshoko rake. Panapa tiri kuratidzwa situation yemurume anonzi Abel naKaini. Vakomana vaviri ava vanoberekwa nababa umwe chete, mai umwe chete. But nguva yakati yafamba vakakwanisa. Saka vari kuita zvavanga vachiita izvi, nguva yechipiriso yakakwana. Nguva yechipiriso yakakwana. Ende mutemo wechipiriso Mwari anga akasorayira kare kuti kana toita chipiriso hatiuyi nemuriwo, tinouya negwai. Mwari anga akasorayira gwai. Ende gwai paraipirwa kuita chipiriso pese, gwai rainongedzera kugwayana raMwari raizofira nyika ino anova Jesu. Saka pese paiurawa makwai zvaingonongedzera kugwayana raMwari raizofira nyika ino. Saka Abel akateerera Mwari centimeter by centimeter sokurayira kwanga kwaita Mwari. Kaini ndobva ateereravo Mwari, but padiki akatsaudzira, akauya namashamba namanhanga kuchipiriso. Ndaikumbirawo kuti tisati tapfuura timbobatsirana kunzwa vana vaMwari. Kana Mwari achitaura zvinhu zvake,
Usatarise kuti pane pandiri kugona, pane pandisiri kugona. Zvekuti unoti kana inini kuri kuponeswa ndoponeswa because pane mumwe mandonyetso kuona kuti apa ndiri correct. Ndinobva ndaita chaizvo sokutaura kwakaita Mwari. Regai ndikubatei hama dzangu, tiwirirane papfungwa iyi. Mwari akaramba kugashira chipiriso chaKaini, akagashira chipiriso chaAbel. Nokuti Abel akauya negwai rakanga rarayirwa, Kaini akauya namashamba. Ndoda umboti timanye timakire Kaini zvaakaita. Number 1, chakanaka chakaitwa naKaini kubata dheti rekuenda kosangana kuchipiriso. Number 2, chakagonwa naKaini kuuya panzvimbo chaiyo yaiitirwa chipiriso. Number 3, chakagonekana naKaini kuziva kuti kana tasvika tinopisa. Tiri pamberi vana vaMwari. Maonero kuti Kaini ari correct kwese uku. Handei pamberi mbijana. Chimwe chakabatwa naKaini iKaini. Tichiri tese here sangano raMwari. Kubate Kaini. Because dai Kaini akaita zvimwe zvaipesana nezvandatsanangura, haigona kusangana naAbel aiteerera. Saka chinotibatisa kuti Kaini akaronda zvakanaka inyaya yokuti akakwanisa kunosangana naAbel. Now, vasvika pachipiriso, saka chakangotadzikana kuna Kaini chinhu 1 chekuuya nemashamba, Mwari achida gwai. Tabatana here vana vaMwari, zvekuti dai Mwari aida kumakira Kaini, 99% Kaini ari correct. Chipiriso akaunza, time akabata, zuva racho chairo raitwa zvechipiriso. Saka Kaini 99% akagona. But paakarashika kuvigira Mwari mashamba namanhanga, iye Mwari akarayira gwai. Muzoti unogona kuita chiKristu chese chiKristu. Vana vaidhoka, vana vairwadzano, vana bishopu, vabvuvi, vana prophet, vese vakapemberera kuti iyi nhengo yedu chaiyo. But ini ndoda kuti ungodzoka mbijana, umbofunga kuti ndozvesere zvakarayirwa naMwari. Because kana ukaita zvikanzi navanhu zviri correct, iwe wapesa pane 1 chakarayirwa naMwari. Mwari haana 99, anotsvaga zvakakwana sokurayira kwaakaita. Nditengerei kupfuura. Kaini atadza kuteerera Mwari. Vhesi ya8 inoti zvino Kaini akamukira munin'ina wake, vari kusango vari vaviri. Kaini akauraya munin'ina wake, ende Abel akafa zuva iri. Saka mubvunzo wangu ndewekuti Mwari maivepi? Because pana mapisarema chapter 34 vhesi ndeya7 munotiudza pachena mutumwa waJehovha unokomberedza vanomutya nokuvarwira. Ko Abel zvaakanga ateerera centimeter by centimeter, imi Mwari motendera munhu ateerera zvakadaro kuti afe. Ngirosi dzaivepi? Ko imi Mwari manga makatarirepi? Nechitivimbisa kuti ziso raJehovha riri pamusoro pavanomutya. Saka Mwari maivepi? Kaini achiuraya munin'ina wake, Abel achifa. Saka panotenga kurohwa Abel anodonha, anochema, anopondwa, Abel anonyarara. And hapana vhesi inotaura kuti Mwari akataura weti. Saka Mwari anonyarara, munhu wake ateerera, waanodisisa zvakadaro achifa. Hama dzangu, musakanganwe topic. Musoro wenyaya uri kuti iwo until kusvikira Abel apindurwa. Nditenderei kuenda pamberi pavhesi ya13. Ipapo Kaini akati kuna Jehovha, kurohwa kwangu kukuru, handingakutakuri. Tarirai, mandidzinga nhasi panyika ino. Ndichavanda pamberi penyu, ndichava mutizi nomudzungairi panyika. Ani nani unondiwana uchandiuraya. Tiri pamwepere vateereri kwose kwamuri. Inzwai statement yaakutaura. Verse 18 ndiKaini ari kutaura. Inzwaiwo mashoko aKaini mondi muurayi. Kaini ari kuti kubva nhasi kuenda mberi, kana ndikaonekwa nemunhu achandiuraya.
ende kusakanganwe kuti hakuna kumwe kwanga kwambourawa munhu kunze kweakaurawa naiye Kaini. Saka Kaini anoziva kuuraya because iye unouraya. Anototya kuurawa because iye wacho unouraya. Ngatendei pamberi mbichana. Saka paari kuchema Kaini, ndiri kuda kuti tidzoke pachema Abel. Mwari hana kutaura wedi. Ko pari kuchema Kaini zvichaita sei? Inzwa ivhesi ya15. Jehovha akati kwaari, naizvozvo ani nani unouraya Kaini uchatsibwa kanomwe. Jehovha ndokuisira Kaini chiratidzo kuti munhu unozomuwana arege kumuuraya. Vateereri, mandinzwira were zvaita shoko raMwari. Pachema Kaini, achichema mhondi yechichema, Mwari kwautoresponda kumunamato wemhondi. Asi akarurama paachema, Mwari hana kutaura wedi. But pari kuchema mhondi, Mwari ari kuresponda. And the response iri kupihwa naMwari ndeyekuti ani nani achaisa ruoko pana Kaini, ndichamutsiva kanomwe 7 times. Ndichadhila naye ka7 times. Number 7 is a complete number. Zvairiwa kuti Mwari anotsamwa kusvika paumwari hwake hwese nekururama kwose kana aona munhu ari kutambanudza ruoko kuna Kaini. Iyo mhondi iya. Hama dzangu, ndikubvira kuti ndimanye mbijana pamberi papfungwa inotevera. Saka Mwari munofarira kuti vanhu vatadze vochema, imi mopindura. Pachema Abel, Mwari aramba akanyarara. Pochema Kaini, Mwari akusimuka akutaura. Ngatizwei pamberi mbijana. Kaini wakabva pamberi paJehovha akanogara panyika yenodhi kumabvazuva kweEdheni. Bhaibheri rinozobuda pa17. Akaziva mukadzi wake, vakaita mwana, vakatumidza mwana zita reguta ravo. Inzwai hama dzangu, kana kuine munhu ane mubvunzo paupenyu usati wapindurwa, pavanhu vose vakazotevera, munhu wekutanga ane mubvunzo usati wapindurwa ndiAbel. Mwari maonei, mazviitirei Mwari kutendera mhondi kuti irarame? Abel ateerera centimeter by centimeter, zvaramba kuti ararame, ende Abel afa. Mwari mazviitirei kutendera mbavha yonamata kuti dai zvaita ndabuda negudzu dzandaba zvabuda zvakanaka, zvobuda sokunamata kwayaita, but muKristu oparara. Maonei Mwari, maonei mazviitirei kuti munhu ane mudzimai wake vari kuenda kuKariba kuholiday, vari kuenda kuVictoria Falls, vanobheuka vasati vasvika muChinoi kubva muHarare, but munhu atora girlfriend kuenda nayo kuSouth Africa vachidhraivha, vanoenda konosvika vakafara vakadzoka. Mwari mavonei kuti munhu anoroora ochata muchechi, vafundisi varimo, minamato yechiitwa, voshaya mwana, asi mwanasikana atumwa kumagrosa osangana nemukomana nguva yezhizha, vokona muchibage kamwe chete oita pamuviri, akachata muchechi haana mwana. Mwari maonei, mazviona seiko nhai Mwari kuti mota yekuba inodhraivhwa rwendo rwakareba, asi munhu atenga mota yake akabhadhara, mota iyoyo inoita accident mwedzi usati wapera? Mwari mavonei, mazviona sei Mwari kuti vanatambu nevanatsveru nevanadambudzo vainetsa neunzenza pavillage vakatochata muchato mutsvene, vanarumbidzai vanga vakazvibata havana kuroorwa kusvika nanhasi. Mwari mavonei. Munoziva hama dzangu, kutaura kwandiri kuita handigoni kupedza mibvunzo yese iri mune vanhu. Ndiri kutaura nevamwe vakarera vana vavo vachivaendesa paboarding, school fees yechivarwadza, vachishingaira. Vana ivavo vakatopedza kutaura nanhasi, vana ivavo vanongonzi vane madegree but hapana paanoshanda. Asi vana George vaiswera vachimhanyirira tsuro
7 boys nembwa 15 ndo vari kutoita zvinotobatika muvhileji. Mwari maonei. Regai ndimanye vana vaMwari kwemaminitsi asara. Tiende pana John chapter 13 verse ndeya 5. Hatinzwe ivhesi iyi. Chapter 13 verse ndeya 5. Verse inoti, zvino akadira mvura mumudziyo, akatanga kushambidza tsoka dzavadzidzi vake, akadzipisika nomucheka waakanga akazvisunga nawo. Akasvika kuna Simoni Peter, iye akati kwaari, Ishe, imi mushambidza tsoka dzangu kani? Jesu akapindura akati kwaari, chandinoita hauchizivi zvino, asi uchazvinzwisisa pashure. Tiri tesere vateereri, munogona kudaro muri muno muHarare. You are out of Harare, wherever kwamuri ikoko. Ndaikumbira kuti mudzokewo neni pavhesi iyi. Musoro wenyaya ndewekuti kusvika Abel apindurwa. Ndaikumbira kuti tidzoke pavhesi. Apa pari kuitwa tsika yechirayiro, Lord's Supper. Pavari kuita tsika yechirayiro, Jesu ari kudemonstrata kuti chirayiro chinoitwa sei. Chinogezwana tsoka. Mapedza kugezana tsoka mozoenda kodya chirayiro chenyu. Chinzwai manje. Peter oti, imimi tenzi mazviona sei, mazviitirei kutanga netsoka, kutanga muviri wangu musina kugeza tsoka kwatotangira. Saka Peter paari kuvunza muvunzo uyu, inzwai hama dzangu, pari kugezwa tsoka, Peter anovunza. But ndaikumbira kuti mucherechedze vhesi yataverenga. Yati zvino wakati asvika kuna Peter. Tiri tesere vateereri. Zvino akati asvika kunani? Kuna Peter. Zvazvoreva ndezvekuti Peter haasiri akatanga. Pane vadzidzi vakatanga kugezwa tsoka vakanyarara. Ndobva vasvikirwa pana Peter. Saka pasvikwa pana Peter, Peter ndo paari kuvunza. Matangirei netsoka. Kana madaro gezai muviri wese. Moziva, ndofarira vhesi 7. Jesu achipindura Peter. Jesu anoti zvandiri kuita nhasi haungazvizivi, but gare gare uchazvinzwisisa. Haleluya sagado raMwari. Kana paine panondinakira parwendo rwokunamata pavhesi ya7. Dai bhaibheri rose rakanyorwa roshayiwa John 13 vhesi ya7, kunamata kwaindinetsa. Ini somundau tingadai titori kumusha tiri kutamba muchongoyo naamweni eshe kumusha. Tiri kai kwedu kuchindau, kuchipingi. But apa pavhesi ya7 manje iri kuti Peter, ndi Jesu, Peter, ndanzwa kweseni yako, hold on. Kunyangwe ndikada kupindura nhasi, ndinenge ndava very unfair. Because zvandaita izvi, nhasi haugoni kuzvinzwisisa. But hereafter you will understand. Gara, Peter nyarara. Zvanhasi ndezvetsoka, but siya zvakadaro. But gare Peter, uchazvinzwisisa. Haleluya sagado raMwari. Ndikumbira kuti mundichengeterewo mavara akanaka. Mwari hagoni kupindura Peter Abel asati apindurwa. Muzoti ndikutaura kudai pane masingle parents akawanda, vana mai guru vangu, vana mai vangu, hanzvadzi dzangu, vana baba vangu, vakomana, masingle parents, kwete nekuti vanga vasina kumbopinda mumarriage, but nekuti rufu rwakauya, vakasara vari musingle parent. Nyika ichitaura zvainoda pamusoro pavo, vanhu vachiseka, vanhu vachivatukirira, vanhu vachishuva kuona musingle parent akapfeka hembe dzakasviba, vanhu vachitaura all sorts of rubbish. But hama dzangu, inzwai, regai zvidai nhasi, mhinduro ichasvika gare gare. Tichawana mhinduro yakakwana. Zviri kuitwa nhasi kugezana tsoka. Asi vanenge vamirira, Abel achafanwa kupindurwa. Hamaigona kutanga mapindurwa, Abel asati apindurwa. Kuna mai vaya mudzimai waEnoch, akararama panyika ari musingle parent wokutanga paplanet Earth. Murume haana kufa. Murume haana chaakaita, akangoenda kudenga. Iye akasara ari musingle parent nevana, achirera vana vake. Vanhu vakataura zvese zvavaingada, but hazvigoni kuti imi mutange mapindurwa nhasi, uyu asati apindurwa.
Munoziva kuti mibvunzo youpenyu huno yakawanda zvakadaro zvekuti tikada kutevedza kuitsvagurudza vanhu vanotambura nokuverenga mibvunzo yatinayo yese paupenyu. Vamwe vari kuchema misodzi zvekuti haagoni kutsanangura zvakaitika paupenyu hwake. But hama yangu, ngatimirire vhesi ya7. Jesu ari kuti pamberi muchazvinzwisisa. Ndisati ndapedza, hama yangu, usanetseke nemubvunzo wauinawo. Makatopasa zvakanaka, license makatora zvakanaka, hapana chikiribidi chakaitwa, but zvakaitika zvakaitika. Imimi mukangobata mota inotanga kudonha. Mukangobata mota ndimo munotanga kuita accident. Vakaita malicense ekutenga vanopedza nyika, hapana chakaitika. Hama yangu, don't worry. Zviri kuwanikwa izvi, upenyu hunohwanasi. Kaini ararama. Zwai hama dzangu, dai yaiva nguva Ezekiel chapter 33 verse ya 17 inotaura nyaya yechiti handifariri rufu rwowakaipa. Tendeukai, tendeukai imimi vakaipa. Saka Mwari haachengeti vanhu because vatsvene stereki. Kaini chaari kuchengeterwa naMwari ndechekuti Kaini tendeuka. Kaini tendeuka ndo chaari kuchengeterwa. Saka akapiwa maki. Maki yaakapiwa imaki yeprotection. Asi Abel akafa aine maki yesalvation. Saka makore akawanda uri panyika, vamwe vachifa, hazvirevi kuti uri mutsvene kudarika vari kufa. Mwari aisa maki yeprotection. But vamwe vari kufa ava, kunyangwe vafa vakarurama vasina mhosva pamberi paMwari, Mwari akaisa maki yesalvation. Saka kusara ndiriko imhaka yekuti Mwari ari kutsvaga kuti nditendeuke. Kana ndatendeuka, Mwari anoda juti riitwe kuimba yake. Saka vanhu vari kuraramira zvinhu tu. Ndiri kuraramira kutendeuka, ndobva ndapiwa maki yesalvation. Kana ndava nemaki of salvation, Mwari anogona kundichengeta paupenyu hwangu hwese, achiitira kuti ndiite juti. Saka Jesu anoti regai ndiite basa achimasikati, ndausiku huri kuuya. Don't worry mama, misodzi iri kuerera. Don't worry my sister, wakatambura ukaita zvose ukafa, unotsvaga zvose wechiguma. Hama yangu, don't worry, nguva ichakwana. Ngatimirire verse 7 yechapter 13. Izvi zvichapindurwa gare gare. Mwari wokudenga atibatsire. Tariro inokunda kutarira hari kuuya. Takamirira kupindurwa kwaAbel. Tariro vese vanoda kuziva zvaitikirei nhasi, Satani unovazarurira mukana kuti vapindurwe. Ende vari kupindurwa vese nhasi, nguva isati yasvika, havasi kupindurwa naJesu, vari kupindurwa naDiablos. Diablos akaseta maagents akamirira kupindura vanhu nhasi. VaMwari vanomira patariro, anouya Ishe wedu. Mwari atikomborere. Ndakunamata Baba wedu vari kudenga namuponesi wedu Jesu, maita henyu Mwari nekutichengeta nemibvunzo yakawanda paupenyu. Ndiri kunamatira vateereri vose vangadai vaine mibvunzo yakapfuura yandatsanangura. Vapeiwo simba rokukumirirai, vapeiwo simba rokukuraramirai. Takamirira kusvikira pachapindurwa Abel, isu tigobatawo kiu. Maita nokunzwa kunamata kwedu muzita raJesu, amen. Nyika ino yakazara matambudzo nenamo, ndine mushaviri iyo ndosvika gare gare. Ndine mushakumbiri iyo, ndine musha unapenya, ndine musha unapenya unafadza, ndichagara na Jesu. Nyika izere kusuwa, kushaya nekufirwa, uchare mufaro chete,
Munikaye wachene Nine musha kumirio Nine musha unapenya Nine musha unapenya unafata Gitakara na Jesu Zinofata kuona Bose wakaponeswa Jagana kisa kuona Jesu akanifira Nine musha kumirio Nine musha unapenya Nine musha unapenya unafata Nichagara na Jesu Nine musha kumirio